in the studio today. Yeah. Ndandoshanda kwaadhisa chiri museko mudhara baba Harare. Good morning men of God. Ndopinda papi. Pamunongoda mudhara. Pese muri kwana. Makadiwe zhira. Kushira zvise. Aiwa ndina nini. Aiwa tinobwinya. Kana kamupfekero kacho katosiyana. Yeah. The name Baba Harare, Yes. it's a name that will forever be there in a lot of people's minds, and those who go out to have fun and those who love JIT music will always have that name. Is it a name that you're prepared to let go? Baba Harare is a brand name. Atingati ringazorabika zvachose hazvibudi. Zvangofana nemunhu unogona kungoine supermarket yako kana kunzi okay. Unogona uri okay but uchienda kuchisi. So it's a brand name. Atingati ringarabwa kuti kunge rine madhimoni no. But it's a brand name associated with Baba Harare vataiziya, and there's a new Baba Harare vatakuziya. And that Baba Harare wakudhara remains Baba Harare. So you think we'll continue calling you Baba Harare? Even the music that you're singing now is different to who you are now. Yeah. To what you're saying then. Yeah, ndichedzari Baba Harare ndotongodaira ndori watoenda pamaplatform ndori hatingamboti ringazochinja but tiri kuedha new name taritaura zvedu pari kubuda EP yedu kuti nealbum nyowani but brand name Baba Harare aripo pane album nyowani, it's a gospel album kana EP. Okay. Yeah. The gospel obvious. The change that has happened within Baba Harare, is it something that just you something that you just woke up and you said I want to change, or it's a process that you've lived for a time? It's a process. How long did it took you? Since 2019, 2019. Saka mutaura coiling family akuchisina kusina nothing from Baba Harare to zvato expect zvakadaro zviya kusina. What made you change your mind? Is it the new beautiful wife, or it's a calling from God? No, it's a calling ikandidaro because chinhu chakabva kudhara ndichifunga nezvacho but ndaishawa ndo you know kana ukatanga uzvitsvaga Mwari anoshanda newiwu yemunhu kazhinji havamanikidze munhu kutendeuka. So the moment ndaunotanga kutsvaga nezvazvo uchiverenga shoko uchida kutsvaga kuti panyika vana takauya kuzomborowa jembe here totofa tobhadhara rendi totofa zvotofarana. So ndaitsvaga zvinhu zvakaita seizvozvo kusvika ndazonyatsokubata pamita yacho Pane here an incident that happened in your life that you would say this has been a life-changing situation? Like you're saying, was there something chakamboitika muupenyu chakakutrigger kuti no, I have to do something in the house of God? Chekutanga ndechekutoti kuzvibvunza takazvarirwe takaita zvakawandisa patisani unoziva takaita mbiri takaita hatina kunyatsowana kugutsikana kuti saka ndo chete zvatopera tatonakirwa zvatopera. So ukaverenga shoko raMwari ndopaunozowana zvinhu zvizhinji takasikirwa kuita the will of God. Kuna mascripture hoba anotiudza kuti ndochete zvatakambosikirwa pana. So Baba Harare, I've seen so many prophets on social media. Yes. Baba Harare ngawe wandione ndivanamatire. I've got a sermon for him. I've got a message for Baba Harare. Was it kutendeuka when you came through those prophecies and prophets? Vese vanga vane message akanangana nemi. Inini handingati ndino appreciate maprofits anodaro but kutendeuka kwangu ndakatendeuka ndisina profesi anamboona. So after ndazotendeuka ndipo ndakazoona mamwe maprofesi ekudhara pane vanonzi vaNdlovu vekubulawayo ndakaona profesi ye4 years ago. Okay. But after ndatozotendeuka so vaingotaura kuti pane mission andiri kuona achatendeuka vakataura vanhu vachiti achasiya nonsense dzari kuimba ndoitira vakashandisa. But ndakaiona izvozvo. So I have to ndakatozobvunza kuti vainire mukuru zvanzira iyi ndairevewe. So what do I approach a prophet law? Not direct. Ndakatuma someone ari close.
Okay. Ende wakataura kuna vamwe hoba vachatendeuka kanya tichava domedu panapa but you must out now. So do you believe zvaimba dzenge dziri nonsense? Yes, that's nonsense. So are you Baba Harare, having said that, Ndinotoziva bo ndaitoziva ndichitonyora kuti apa ndiri kuimba nonsense. Ndaito ndikatonyora songo nemusoro ndaitoirapa. so would you say that would you say you would like to apologize to people for taking them for granted by giving them nonsense? No, vanhu vanoda nonsense izvi. Hamusi kufira dhendere izvozvi. Is that nonsense? Inature yevanhu. Is that nonsense? Uri kudzidzei pakufira dhendere. Handisi kumushora. Kozi ndaitomba vako kwatiro. Ndo zvinoda vanhu. Nature yevanhu vanoda zvisina basa. So some people would say, mukadzi akazosangana naBaba Harare ndiye chete akonzeresa, because the timing is just too good. All of a sudden Baba Harare is married, Baba Harare akapiya akagara muchechi, and pane mukadzi munyowani. Oh yeah. Was it a catalyst for you to? No. Inyaya kuti zvakaitika coincidence yacho inge yakanyanya. So munhu anotendedzwa kufunga zvaanoda zvake, but that's not it. Tombosita ipiyo yekuti inganditi siya jiti. No. Mani toifarira jiti? Handikati vanoifarira. Kana kuti havaifarire, but kusangana watakaita even namadam hatina kutombosangana on the grounds yekuti zvine music mukati kana kuti vari kundoona saBaba Harare. No. So musically hatotoibvisa ikoko. I think ndo first person wandakatextira ndiri Australia kuti I'm quitting this thing or akatoshamisika. Would you allow us to talk to her? No. To find out her side of everything? Not today. Okay. But if she comes to you and she says, I would want you to balance between the social commentary of music and the gospel, would you like to do that? No. I think the fire can go maybe kugadzira even just a wedding song maybe. Yeah. Sema Christians vanhu pavanozombodawo kuti haungazoendi pamuchato usvika wotanga kuwoshipisa vanhu. Kana iri wedding wobada vanhu vambojamba. Not zviya. No. When I look at you, Baba Harare, I see a different picture from the one that I've got in the picture frame, that I've known you before. One, you don't have the dreadlocks anymore. Yes. Would you say bvudzi raikutadzisai kuti munyatsopinda muimba yaMwari zvakanaka, or what was the reason why you decided to cut it off? Reason iripo ndeyekuti ukatendeuka ndi kutaura kutendeuka zvemashuwa kwete zvekuda unzi akatendeuka. No. Tendeuka zvemashuwa? Yeah, zvemashuwa. Of which ndo pamuri imimi? Inini ndotozira ndezvemashuwa. So pane burden inoyakwaona. Vanhu tosiyana. Burden iyo ndo ichaita kuti usiye certain things. Unotonzwa wega kuti ichi chiri pandiri hachandiitire. Noti tiri kuti hanzi chiri evil kana kuti no hatizive pane izvozvo, but ndakaita burden yekusiya zvinhu zvakawanda. Ndingangoti zvese zvakadhakwa zvandaita. Handisi kuti rasa rakadhakwa mudara ndada kutouya mantarisa. So the gym hapachisina? Gym iripo. But hapachisina apa? Mudara ndakakubvisira hembe ipapa. Iripo gym? Yakanyoreka, but size iriya ndo ratakabvisa. Alright. Because mudara taita to vamwe vanhu valastika. So ukaita kuti vamwe vanhu varasike nzira nekuda kwebhodhi yako, mhosva idzodzo dzogona kutoya pauri. Saka yainawe deep Baba Harare. Zvinotokanganisa pakutenda zvese. Yes, inini even inbox yangu Instagram yetu. Ketushe. Waitoona vamwe vanhu Baba Harare bhodhi yenyu waiza. Ndoda kusangana nemi niko timotaura, I'm inviting you for lunch. Zvotovhiringidza. Okay. But mamwe mashoko atisakwanisi kutaura pano padeni. I would still want to find out from you, Baba Harare, and ndambozvibvunza, but maybe I did not get the answer that I wanted to hear from you. Do you feel apologetic to all your fans of JIT music for letting them down? Zvinodependa kuti letting them down part. Nekutendeuka kwangu. Nekutendeuka I'm not apologetic. Kuvasiya, because right now vanga vakuti vafatherless. JIT ndo vatata kufila kuti tina dead vedu vanotipa music yedu yatinofarira. Just like me, I would say inini maybe ndogona kufarira. Oda chinonzi JIT chi. Ndo pamwe patoda kuziva. Because JIT ndechimwewo
chigenre but kune beat legit kozoita zvakari surround like lyrics type yemadance chichichichi kazhinji munoziva kuti unofanira kuimba zvisina basa connotations anyway. So izvozvo ndo zvatakasiya. Beat rogona kutoya rakadzoka but rakarepwa negospel message. Saka imuka muchiti ndakasiya chiti mutaura nditi apologetic kusiya nonsense kana kusiya zvimwe munozviziva imimi zvima message zvemisleaders. Ndikuti inini kana imimi maiimba music inini ndanda kutofila the inspiration kuti ababa Harare inspires me with the energy and the music and everything. And then kana uchiinspire nezviya zvataimba zvizvo mufana ndino apologize kana ukainspire nezvozvo. Chiya tichikuudza chaizvo zvinoraramisa chaizvo. I'm just looking at this guy. Like I know him from long ago, and what he's saying, I'm saying, oh, what? It's very different, really. Very. Joshua Mwari vanochinja vanhu. I think ndo panofana kuona vanhu simba raMwari. Chinonetsa ndechekuti munhu akazvarwa aneka akatoinstollewa chimwe chinhu chekuti zvaari kubelieva kana achitoti izvi zvakadai haumutenesi. Haumutenesi. Izvi pandi kutotaura pana kutoti dzakupenga. Kuti chikwe. Pane vatonyora zvanzi vachasiya zvavo vachadzoka. Saka munhu inonzi ndingati chiko. Kutyika chokwadi. The truth inotyisa kuti munhu ifese because hausati wava ready kuzviita. Saka unozvipikisa chete kuti hakuna zvakadai. Pane mamambotaura makati you look at life kuti ndazvarwa ndararama ndadya sadza ndongofa without doing anything for God. Would you say the music or the era that you were doing the kind of music you were being used by the demon and now you ndogona kudaro because message yaitwa mwana vati sinabasa music is spiritual. Unoimba ndo chacontrola munhu aite something. Tizotoona pakaimbewa imwe song vanhu vanorwa, imwe song yaimbewa vanhu vanochema, imwe song yaimbewa munhu anodzikama. Zvafana kuti uungaridza gospel song here uri kuchiuta. Unoona kutotanga kutofeka kuti nakwena. So music is spiritual. Zvatotoimba zvaita nomwe munhu atopinda kana muchiure cha. Amusikuona message yari kunzi makatibatisa neAIDS. Makuti siya tega vanhu majokes I know but ichokwadi. So life is spiritual, music is spiritual. Kune ma spirits too yaMwari neSatan. It's either uri kwaMwari or uri kwaSatan. Ukozinda pakata. So aungati ndakarembera zokuti toda kumborwa secular ndakarembera kugospel no. Pane message yauya pa WhatsApp. Either or either. Anzi baba Harare vakatendeuka kunamata. Vanombonamata kuchechi ipi? Indonamata kunonzi kuCity of Truth. But kazhinji ndonamata pese pandiri. I think ndo panobatsirwa vanhu. Haisi nyaya yekungonopinda muchechi wogarawo daiso. Pese pauri unofana kungonamata. Okay. Would like to give you an opportunity to talk to your fans. Right. So we're opening up our two lines. You can call in on 0772-269-229 or 0772-269-241. Right. Let's give you an opportunity to talk to your listeners and their fans. So the album Rubuya, it's 100% gospel. What are you singing about in your album? Ruth, my testimony. It's about you. So yeah, but testimony yangu inokosa ingiri yemwe munhu ari kwaari. So irakawanda kujamba jamba. Care to share your testimony? My testimony yekuti pane zvinhu zvakawanda zvandisingazivi ende pane zvinhu zvakawanda zvafanira kuti ndaumbokupa example. Testimony yangu yekutanga ndeyekuti ndakukwanisa kuziva Mwari ndega. Testimony huru. Kozoita imwe testimony inodzikisirwa navanhu vakawanda yekufema. Kutomuka ndichihwaira because kana hakuna chitunha chinonamata. Hakuna chitunha